ati muveka 1 tinomuva mbichana mbichana ndi mbichana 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 tobadali tobada ngumi mara sio chiko anaona kwesha futi ngano wacho mara sio unaita wa jigged up kuti ndinongoisa effort chet ndi kuti research out kisi not was hi pamchato ine basa re kukisi yacho bora sio ine basa re kuti sio wacho ndizvenari randi kupractice here ndichi practice Usaura itu kubvata bvira tichingoda kupractice kisi chacho hausana mbobata ndakakudza vanhu kuti unodai song iro kora kungaritambanuke song anditika right endikona pa ndakabata tasone pa gotsi endikona ndabata padhuze nenzembe chana apa bata bata ne iri so anditika unda ngeri kuba right zviri romantic ita zviri romantic anditika right iri hoko here kari yekusero anditika right unobodi unobom timuveka 1 tinomuva mbichana mbichana ndi mbichana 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 tobada ngumi mara sio chiko anaona kwesha futi ngano wacho mune basa reko saka tinopractisa sei makisa acho ipapa toma practisa sei titopa mchato wacho here kana kuti tichiri kupractisa ndi next week ndozokwesha musi wacho here munondiudza kana musi wacho wasvika ndakwesha iwe unoita 10 of moon ndiyo mara sio Sondra zongoita 2 minutes dzokwesha mukano chete. Saka munoitwa tine ofeti. Kondi zvokuwirirana here zvizvi. Asi zvokuwirirana here tikungoitira zvokutotiwa nemarriage certificate chete. Asi mburi zvokuwirirana zvine basa reche. Ehe ka but tinofanira kudeceive our public as if everything is okay. And it isu tistuga ichi chito zvoti atisuku muchato wedu hausi kuti tikuwirirana. Tine zvatongoda kuti batanidze chete chatikuda certificate. Wokukoti iwe waramba kuti tigadze siti wokoti wakauramba iwe. Ane uda wait ready. Wait ready ngacho ndopani ngatichita zvekisi unoza kudara kuti chatiza iwe anoonererwa. Tinoda kana 10 minutes zvekude mukano mako uka muri right ka 10 minutes yake ni manage. Manje nemanhu yera mukano mako todzi 10 minutes chiita kisi yete. Ndinofemera ku. Apa vanhu. Ndinofemera 10 minutes acho. Mera sio. Apa vanhu media vanenge vakamira kwe vachitora ma video. Uri ndikaratidze ndini kuti pane zvandanzwa smio yandanzwa. Ndobvira kuda pa social media ndazi. Undazi. Saka ichero katorwa video racho ndisina kuisha rinozonhuwa here video racho harinhuwe kabati vanoona reaction reaction inotooneka ndizvotoratidza kuti munhu pane chaanzwa kana pane zvisiri kunakidza zvipara ini ndimuda kuenda kwamuda kuenda kwara sei kuri kudiwa marriage certificate ndingatingoita zvekuti tiwane marriage certificate chete muende kwamuda kana musingade chingoregedza manaka marriage dzacho dzinovava idzi shuwa mwana vataura danzi zvekujologa zvirinanusiana nazvo Shuwa mkaza ya kututi kukwesha mkano wani ito rijeri. Ngokwesha mkano wani kututu practice the kisi. Wala ya ngati chingo kwesha for the security to let up chato cheti. Atisate awusate wa shika msu wacho. Kana msu wacho ya msu wacho wa shika ndo kwesha. For the meantime wakangati mbo ite. Tisina ukwesha mkano wacho. We are John. Kiti. Andi suku damera zimu. Shwini kati zizire kwa chwa. Atisha gumisa mkano. Usashami mkano wako. Usashami mkano. Itadona. Eh usashami unongoramba kwaingora indi nichakukisa uchamba kwanyarara ipapo unobatawo so ndeni zviri romantic mara zvekuti zvinharo unoita zviri soft tichikuita zvinharo inga ndiri kuita one zvizvo apo kuda undi tisikuri femera nemwe wako umu right ndiri right unoyemerera ukwete kuti chifesi chinenge chinhu chichiningi unosekerera uchinyemwerera umbichana usavhure mazini Mukana wangu munhu. Ndafara mazina acho bora. Ande, mubija na mbija na panonzi make kiss the bride watu watu pepe anditika. Tenda mbija na mbija ana. Anditika. Mbija na mbija ana. Mbija na uchitinzi nira, unotunzi nura so. Uchitinzi nira so. Enda tunzi nura, bora. Anditika. Enda tunzi nura. Amara, see, I can't manage, but I say. Andi tunzi nura, wanda ka tunzi nura. Sika chukuneza chi. Uchitita wakanyarara, usata uri. Bozo mkwana mwako mswiji. Andeti, ito wakanyarara iwe. Ya, iyo kwa hosu ngatika jingwari geza. Titre geza, so tutuwe certificate. Iwe, kutuwa kutuwa gemari le certificate ilolo. Wazinzu, mwade basi na nyame, ze kutuwa fambisa na nyame, ze mari, ndesuwa netzeka ili, kutanzi yati kazi, yati kisa, yati kisa. Kuta zango kopera, zuzuku yati kapa video ili. Video ili, ii. Zuzuku yati kapa pa video ili. Gantuwa zi video ili. Uruwana movement, uti kapa. Wana movement yema eyes yema ziso uyona
tasoleka usoft kacho kakuitika ndo zvadati tiite isusu uchinyemwerera havo mbijana soba dosa iwo nhasusa nyemwereripo zvanokosha muka raiti anditi rwoko unosunza rwoko anditi wobata apa anditi inini rangu runouya uku robata papi panapa nechipa se so unobata nembichana inobona daiso anditi kamubva mbichana mbichana Cheta kwa wata wa differences. Cheta kwa wata wa differences.